Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndiri kuchengetawo musha vevamwe avo vari kumhiri kwemakungwa. Saka ndakati ndaendawo papenjeni, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kuoma zvekuti ndakashaya kuziva kuti ndozvifambisa sei. Ndakazongoita give up neupenyu, ndikangoramba ndakagarawo hangu kumaruzevha kuzosvika nerimwe zuva ndichizoudzwa kuti painge paine vamwe avo vainge vari kumhiri kwemakungwa vainge vachida kuchengeterwa imba yavo muHarare. Ndakabva ndati Mwari makanaka. Ndakabva ndachizobva kumusha ndikabva ndachizouya muHarare. Ndauya muHarare ndikabva ndachizotanga kuchengeta imba iyi. Imba iyi yakakura iri kuno kuBorotel, yakakura kwazvo zvekuti marumu acho kana ukada kumaverenga unosvika pakuneta nekungoverenga marooms eimba iyi nekuti yakakura kwazvo. Saka ndakaudzwa history yemba iyi. Zvinonzi baba vacho ivo vaiita zvepolitics, then ndokubva vachizoshaika. Vainge vaine dzimba dzakawanda, vana vavo vainge vakagara vakavaisa kumhiri kwemakungwa, ndokwavakadzidza ikoko zvekare ndiko kwavakakurira. Saka bond neZimbabwe havana that strong bond, but havadi chete kuti maproperties ainge ambori ababa vavo ange achizongonzi angoparara uye zvekare zvangorova. Saka imba imwe neimwe iyo yakasiyiwa yatengwa nababa vavo inenge ina caretaker. So I am one of their many caretakers muno muZimbabwe tinochengeta maproperties avo. Saka vakandiudza kuti I can feel free kugaramo mumba, but ndakaona kuti imba iyi yakakurisa. Even though Nkomanashe ndiri munhu mukuru akura kudai, pane pamwe pekuti unongozvishingisa semunhu mukuru obva wangoti ndinongorara. Zuva randakazvishingisa ndichiti ndikuda kurara mumain house not kucottage, ndakati ndakarara ende dzainge dzichiri kuma7 pandakabatwa nerimwe dzigirira rakandivhundutsa. Zvakaitika ipapo Mukomanashe ndezvekudai, ndakati ndapinda muspare bedroom muya ndokubva ndabatwa nehope. Saka ndainge ndisina kunyatsokurara zvakanaka, ndipo pandakabva ndachizongoita sekunge ndadzipwa. Ndakati ndakadzipwa kudaro, mumba umu makatopinda umwe mukadzi uyu airatidza kuti iye ainge aine masimba akawanda chaizvo. Mukadzi uyu akabva andiruma kumusana zvekuti ndiri kuhope kudaro ndakatanga kuchema. Ndakachema kwenguva yakareba Mukomanashe ndichiti muri kundikuvadza, muri kundirwadzisa, muri kundikuvadza, muri kundirwadzisa. Akabva ati hausati watanga iwe. Pakapinda zvekare umwe mukadzi uyu paakapindamo muspe mandainge ndakarara imomo, akauya akabva atanga kundiruma kutsoka dzangu uku. Ndikatoona kutoti kwainge kwava kutobuda ropa achindidya Mukomanashe. Ndopandakazoita zvekungovhunduka. Ndakati ndavhunduka kudaro ndopandakabva ndachizoona kuti ndainge ndakatogara panze. Ndakatoshamisika kuti chii chainge chaitika, kuti ndainge ndiri muspare bedroom but all of a sudden ndainge ndakagara panze. Ndochiitiko chekutanga chakaitika. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti what is really going on. Zvakaramba zvichingoitika izvi Mukomanashe kuzosvika ndazoona kuti pamba apa pane zviripo. Saka ndine umwe muzukuru wangu uyo anoshandawo muno muHarare anoitawo zvechiprofita. Saka muzukuru wangu uyu Mukomanashe ndakazomudaidza ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achimbondishandira. Akauya akarara akabva ati sekuru panapa pamba panapa haparariki pano, hapagariki pano. Akanditi sekuru ndine zvinhu zvandakaona nezuro. Saka iye akati paakasara achiona TV, because kucottage kwandinogara ndine kawifi kandakaisirwa, saka nguva zhinji ndinenge ndichingoona hangu maprogramu pamaYouTube. Akabva ati sekuru makati muchingonobatwa nehope, TV yakatodzimwa, pane munhu akapinda asi ndakangoona ruoko rwake. Kuti ndige ndichikuudzai kukumutsai, ndakashaya kana simba, ndakanzwa ndakabatwa nechiveve muviri wangu wose. Usiku hwose sekuru ndakabatwa nechiveve. TV yakadzimwa,
yadzimwa iye anoti akatoona remote, pane munhu akauya akasimudza remote ndokubva atotanga kutosecha mamwe machannels aakati machannels awa haasi muno muZimbabwe ende ndekune imwe nyika, nekuti kwainge kuchitoitwa maprograms mamwe ainge achitotaurwa nechifrench. Hanzi munhu iyeye paakapedza kudaro ndopaakabva achizodzosa TV kuYouTube ndokubva yachizoenderera mberi nekuona, akaona zvaainge achiona. Zvose izvozvo zvichiitika, anoti chaaikwanisa kungoita ndechekuti ainge achingokwanisa kungoshifta musoro wake, asi kutaura ainge asingakwanisi. Akaona munhu akabuda mumba akatovhura door akatorivhara. Mangwana acho makuseni ndopaakamuka akaita zvekuvhunduka. Ndikati ko, because ndakafungidzira kuti ainge arara very late. Ndikati ko, indava kumuka uchita zvekupanika kudaro. Akabva ati sekuru, pamba panapa hapaiti, hapagariki, nezuro handina kurara. Ndopaakazondiudza nyaya yake. Saka mukomanashe, pamba apa ndichiri kushandapo, but inini handichagarepo. Usiku ndinoti kana ndachaisa ndinobva ndaenda hangu samwe uko kwandiri kuroja. Apa manje mabosi vangu havatozvifariri zvinhu zvakadaro, because vanoda kuti pange pachizova nemunhu 24/7. Inini ndiri kutya. Ndakura, vana vangu vaviri vandakaita vose vakashayika mukoma kuma early 2010 ndopavakafa. Vana vangu vakafira muaccident. Saka anokwanisa kundichengeta chaiye hapatomborina. Wangu mukadzi akazofa nekuda kweBP, nekuda kwekufa kwakaita vana vedu. Vakafa vose vari vaviri in an accident. Tikati Mwari matirova neshamu yakaomarara kwazvo. Saka ndauya pano ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndoramba ndichipashanda pamba apa here kana kuti ndotsvaka rimwe basa? Zvino ndingariwana kupi rimwe basa? Apa kurarama kwandiri kuita ndikurarama upenyu hwakanaka. Tinobhadharwa mari yedu in time, uye zvekare kana zviri zvakaita sechikafu kune kumwe kusupermarket uko kwatinongoenda tichingonotora. Havanei nazvo kuti watora kangani, but vane limit yavanenge vakaisa musupermarket. Ilimiti yekuti haufaniri kuti unge uchizodarikidza limit iyoyo pamwedzi. Ndiyo nyaya yandiunzawo panapa vedare. Ndikudawo advice kubva kwamuri nedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru ava mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakatsika benzi negonyeti ndikatombonovharirwa kwenguva yakareba mujeri. Ndakatsika benzi negonyeti muna N4 ndikaridhonzera mumasora. Saka izvo ndo zvava kuitika mukupenyu kwangu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndainge ndichimboshanda muno muJoni, but pari zvinozvi ndava kugara zvekare kunoku kuJoni kunonzi kuBenoni muJoburg. Mukomana chinyaya yangu yandiinayo yakamira sekudai so. Ndainge ndakaichengeta secret muupenyu hwangu, asi upenyu hwangu mukoma hwava kurwadza. Ndainge ndakazviudza kuti handifaniri kuti ndinge ndichiumbudza munhu, neniwo ndainge ndisingadi kuudza kana ani zvake nezvesecret yangu. Kana mukadzi wangu nanhasi uno haasati ava kuziva kuti zvinhu izvi ndo zvakaitika, uye zvekare ndichizosungwa ndichizobuda mujeri. I was not innocent at all, asi pakazongoshanda malawyer nekuti murungu ainge ava kutya kuti kambani yake inokwanisa kuzopinda ma1. So ndakauya muno muJoni mainge muri mugore ra2015. Ndainge ndakadaidzwa neshamwari yangu yandainge ndichishanda nayo kumatex tiri kuBait Bridge. Pandaishanda kumatex tainge tiri vakomana vaya vezvePPP mubhodha. Saka bururu wangu akazosiya zvematex akapinda muJoni akabva awana basa. Saka paakawana basa haana kundikanganwa, akabva anditi kwainge kwaita mukana wemabasa ekudhiraivha magonyeti kuJoni. Iye ndiye ainge atoripa basa pakambani yomwe muIndia. Saka akabva andidaidza akatanga kundidzidzisa zvishoma nezvishoma kusvika ndava kugona kudhiraivha gonyeti. Ndakabva ndazopiwa gonyeti rangu nemurungu wake. Tainge tava kushanda pasame kambani yandaishandira yaishandirawo bururu wangu. Saka malodzi edu aibva Joburg achienda kuMozambique. Saka taienda
naN4 tainge tisingashandisi road yekupinda nekuZimbabwe. Saka ndakaita matrip anokwanisa kuita iwo 5 ndisina kana dambudziko randainge ndasangana naro. Upenyu hwangu hwainge hwava kutoshanduka nekuti ndainge ndava kutambira mari yainge iine musoro yekuti inini nemhuri yangu tainge tava kutokwanisa kutoronga. Asi vekumusha kwangu vakanditi unonyepa, vakabva vachizondisimudzira mhepo. Masimukiro akaita mhepo mukoma ainge asina kumira mushe, dzakasimuka ainge ari makuseniseni. Ndakamukira kupinda murodhi, ndakati ndichifamba ndainge ndisinganyanya hangu kumhanya, ndakazongoona munhu atova kumberi kwetraki rangu. I think ndaimboita ndichibatwa nehope nekuti munhu uyu ndakazomuona atova padhuze neni. Ndakamboda kumunzvenga asi ndakatadza, akazotsikwa netrailer akaita zviya zvekurohwa akangobuda panze peroad. Imwe pfungwa yakanditi usamira, chingoenda, asi imwe pfungwa ndo yakazondibhaizira iyoyo yakanditi mira. Saka ndakabva ndamira ndichida kuona kuti chii chainge chaitika. Saka ndamira kudaro ndokubva ndaburuka ndikaenda kunoona kuti munhu wandainge ndatsika ainge akuvara zvakadii. Ndipo pandakazoona kuti munhu wandainge ndatsika rainge riri benzi but ainge atofa. Saka ndakabva ndamudhonzera kunze kweroad apa ainge akuvara zvakaipisisa musoro ndiwo wainge uchibuda ropa. Ndakati ndiri bhizi kudaro mukoma Nashi, ndo pakabva pachizongodarika chimwe chivheni chemapurisa vakamira vakandiona. Ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndamira nekuda kwekuti ndainge ndaona kuti ndainge ndauraya munhu. Vakabva vatotifonera murungu wako. Murungu akabva achizotumidzira umwe driver akabva achizotitevera, tikabva tachizoenda kupolice station ndikavharirwa. Asi nekuda kwekuti rainge riri benzi uye zvekare benzi iri mukoma Nashi rainge rakatodhakwa, saka ndakagara hangu mujeri. Murungu akahaya mabest lawyers. Ndikabva ndanzi sezvo ainge achiri makuseniseni, visibility was very poor, and benzi iri rakangoita zvekungojambira mutrailer. Saka iniwo hapana chandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizoita sezvo ndainge ndisina kumuona munhu uyu. Ndakabuda mujeri ndikabva ndachizoenderera mberi nebasa. Murungu wangu ndikamutenda. Saka mukoma ndakati ndabuda mujeri ndikaramba ndichingoendererawo mberi neupenyu ndichingodhiraivha chete. Saka dambudziko ravapo nderekuti inini kana ndikangofamba netraki usiku, kana ndikangofamba chete netraki usiku, benzi iri ndinenge ndichiriona. Benzi iri parakatanga kundimukira mweya wengozi ndepamwe apo pandainge ndiri munzira ndichifanira kuti ndinge ndichienda kuZambia. Saka ndakabva ndachizoti ndava musirist ndine imwe girlfriend yangu, takati takarara tiri mutraki. Then ndakabva ndachizoti ndava kuda kuite kupedzisira munhu ndinge ndichinomudzosera kumba kwavo, ndinge ndichizodarikira nerwendo rwangu. Zvakazoitika ipapo mukoma Nashi zvakandishamisa nekuti akaridza mhere. Ndikabva ndati kochi, ndikabva ndabatidza light. Akabva anditi iwe ndaona sekunge wanga usiri iwewe. Ndikamubvunza kuti waona chii uye zvakare waona ani? Akabva anditi ndakuona wanga wakapfeka sutu yanga yakaita brown. Benzi iroro zvechokwadi mukoma rainge rakapfeka jaketi resutu uye zvekare rainge rakapfeka formal. Anoti iye ndo zvaakaona. Handina hangu kuda kumuudza kuti sezvo ndiri munhu akambotsika benzi, zvaainge atoona zvainge zviri zvechokwadi. Kubva ipapo akabva andiramba. Iniwo mukuzofamba ndakati ndiri muBotswana ndikabva ndati panapa zvandoda kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndoda kuti ndinge ndichikavha gap ndikasike ndadzoka nekuti ndinobhadharwa pelod. Saka ndakangoti ndichingoyambuka ndava muBotswana ndikati inini handichatomiri zvekunzi muBotswana mune nzou ndotofamba neusiku. Saka ndakati ndichidhiraivha uri usiku ndopandakatongoona benzi rakamira kumberi kwangu. Ndakabva ndati pano kana ndikaramba ndichifamba panapa ndinokwanisa kutosangana nemamwe maproblems andisingazokwanisi kana kugadzirisa. Saka zvandakazotoita mukoma Nashi ndezvekuti ndakabva ndangopaka traki rangu ndokubva ndarara. Benzi ndikatorinzwa richitotaura neni nendevele rikabva ratoti watogona zvawaita izvi, nekuti ndanga ndichida kuti
unge uchizorova nzou ende wanga uchazofira pasport. But anyway, sezvo waratidza kuti iwewe uchiri kuda kurarama, saka let us carry on. Handiti wakandiuraya, niniwo ndikuda kutsvaka kuti ndingakuuraya sei, ende ndichakuuraya ende ndichakuwana chete. Saka ndo nyaya yandiunzawo pano. Iniwo ndiri kutsvaka muprofita ane masimba, munhu wekuti kunyange motikari kana kuri kunzi akandibatsira, ini mota ndinokwanisa kuitenga, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndagara ndiinayo motikari yandinokwanisa kupa muprofita uyo anenge andibatsira, kana sangoma, especially masangoma emuno muSouth Africa, sezvo zvinhu izvi zvakaitikawo muno muSouth Africa. Zvimwe kuda vanenge vachiziva kuti ungatsipika sei mweya wemufi waunenge wakauraya. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vari kutsvaka sangoma kana kuti muprofita vange vachitsipika mweya webenzi iri ravari kuti benzi iri ndakaritsika netraki pandenge ndichida kurizvuzvurudza ndichipinda naro musango, ndokubva vachizobatwa nemapurisa, asi pakashanda maloya akakwanisa kuti vange vachizobuda munyaya iyi. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi, I feel so bad nekuda kwezvakaitika. Zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Ndichangobvawo mukusvika muno muSouth Africa, ndikabva ndachizorora mudzimai wangu akazoti ava nepamuviri. Ndipo apo pandakabva ndachizowanawo mukana ndikatanga kugara pamba peumwe muSouth African uyo ainge achienda kune imwe chechi iyi mukoma itori nemukurumbira muno muSouth Africa, ainge aine mari, akabva ati ainge asingadi kuti tinge tichibhadhara rent. Asi chaindinetsa ndechikuti aipota achitora mukadzi wangu obva ati ndoda kuti unge uchizouya kuzoklina mugaraji. Mukadzi wangu akaona nyoka more than 3 times mugaraji imomo, asi nyoka idzi dzataiona mugaraji tainzi hataifanira kuti tinge tichidziuraya. Chinondinetsa mukoma Nacho ndechekuti mukadzi wangu paakazonobetserwa mwana uyu ainge achitopusha, but mwana uyu akabuda akafa, uye zvekare mapatsi ake ainge akatoora nechikare, zvichireva kuti mwana uyu akatotanga kutoora. Chinondinetsa ndechekuti naimi, ko mwana anenge achinzi akafira mudumbu anokwanisa kupusha here? Nekuti mwana ainge achitopusha, uye zvekare ipapo patakamuendesa kuchipatara, mukoma Nashe akatoti iye vaitopota vachitotesta heartbeat yemwana, vachitonzwa kutoti mwana ari munzira ari kuuya, but mwana uyu akabuda akaora mabody parts ake kuita sekunge ainge akarumwa nenyoka. Zvezvekuti kana ukarumwa nenyoka, kune dzimwe nyoka dzekuti kana ikakuruma pagumbo racho iroro rinoita reblack. Pamapictures awo andakaratidzwa nemukadzi wangu, iyi zvainge zvisingatarisiki. Mwana wangu mukoma handizivi kuti chakamudya chimbori chii, but I think kuti maproblems angu akatangira ipapo pandakashandira muSouth African tichizopota tichizoita mapeace job, apa aida kuti mukadzi wangu ange achingoita mapeace jobs iye apa aine pamuviri. I think kuti ainge akaromba mudhara iyeye, asi hazvina hazvo mhaka, Mwari ndivo vanoziva. Nerimwe zuva Mwari vachamutongawo, zvichamuwana murume iyeye. Of course anokwanisa kunge akashandisa mwana wangu pamhiko dzake, but I want people to be very careful. Hakuna munhu anongokunzwira tsitsi mahara. Kazhinji kacho munhu iyeye anenge achida kuti ange achizokushandisa. Kana ndikatarisa mapictures iwawo, mwoyo wangu unorwadza, nekuti kusvika pari nhasi tichiri nawo mapictures echitunha chemwana wangu. Anotyisa mukoma, even though takamatora nemafoni aya ekudhara, but you can still see kuti mwana paakabuda ainge akatoora. Sekumusana kwake uku airatidza kuti ndokwa ainyanyisa kurumwa nezvinhu zvacho zvaimuodza izvozvo. Mwana wangu dai kwanga kuri kunziwo nerimwe zuva ndichazosangana naye kana ndafa, noda kumubvunzawo kuti ko chii chakaitika kwaari. Kana kuri kunzi akaurawa nemurume iyeye, ini mukoma I tell you ndichamumukira ngozi murume uyu, kunyange zvikanzi anenge afa, but ndicharamba ndichiteverera dzinza rake kusvika ndavaparadza vose one by one. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hey.